Ndefa. Ida doro tauri so shama. Nana ni mpambana sema na mura chamba munazi. Akufurira bodo zanjiri dzaunyatso function. Oh. Kwewe. Inini ndipa next. Pa next week. Next kudhara vanhu vachita fast forward nyika ichadhakwa izvozvi nyika iri kutsomwa vanzi iri kutsomekana saka fanira kugara uri panext nyatso explain next yacho mai next hanzi vamwe vakati shiri ndo inogara munext vafungira kuti rasta akaita se vatila mutoti taura ndakatenda saka mberi nenyaya apa watodapo asati manje mukuona manje mukoma hanzi kagini kachiro zvakanobohera hanzi parinoperera ndopaunotanga kugaya futi kuti pakutoda rimwe hanzi rinotanga kushungurudza ngeinenzi shungurudzwa uniconfusa unotanga kushungurudzikana hanzi magetosi ndoana vanonga nestress yakaipa stress yekupura vamina nevana 5 kuzange achida madhora 5 ndoane kachida kuvaona mwana mwana naye but anenge ari musango iri kana taita sei pandakamutumira visa rei visa ninonzi swipe card okay ndo ndakamutumira aringoswipa zvinhu zvake zvikuita bo semdara bhajeti yekuchengeta vana bhajeti yekutenga nhende ansaura kati hanzi bhebha asikapere chinonaka but tikazviramba izvozvo ndoyanga ri kunokuda tikazviramba zvevi zvabhebha tikapere chinonaka tangoita 2 minutes alright saka ungaona nongachirova nani singi andachirova nematsostori andandinawo mai matsostori chicho ndo club yaivana atekwe vanhu hanzi kune zvidhakwa yavanonzi matsostori alright sasa tsomandu manje hauzosara uchiita se uri mining mumazowe unofanira kungokuita se ngokuita ubosiya vachiita se extra time zvavo vachiita zvavo semunhu mukuru saka wakatoenda zo ndakatoenda because takuda kutsvaga imwe futi kasaramba takangotarisana nekaglazi kako chizviadmire kadzikanoita 45 minutes ari paglazi achizviadmire kwewe munhu wechirumba anogojigabo zvatopera vautotangidza kutofunga rimwe timu auzoramba uchizvipoda chimaina mukadzi anonge achismaira ata 45 hours yachimaina yachinyatsotora nguva yake alright sakafanira kuita iyoyo manje unokupfuurira but iwe hausi kupfuurira here mazwana kupfuurira ndikupfuurira zvangu but handisi kupfuurira kuenda kumesina kumesina kunenge kune chikwa unogara wakataura mesina ndokunogara masina akabdara kusvikete masina kwete empress masina alright but ndikuenda portmouth gas vanhu vanotadza vakazvipira hanzi mavicious dogs macycle breed ama1 marutwele tepembo alright nevanhu ivavo hanzi vari bhova kushiri kwakachena kukangona manaitride here kana kumachii havanzwisisiki seuchiti hanzi kwewo hauzvizive aiwa nyaya dzandinichitonzwawo nani nevanhu mupresi kwewo dzakwe toda kusiya dzakwe dzangu vanhu vari kuappreciata vari kunakirwa nekamutakiro kandii ndakaita iwadhakwa nei inoti haindodhakwa nenhende zvangu nhende hamunakiro wacho kana gugu vakatumira meseji zvikanzi madiagram unenge uchidrowa kumberi alright vakaramba unibikira duro zvikanzi aduro hariite tikatokubikira nhende alright kumberi wende alright nhende ndo yarohwa nasoja love soja love avazoita drug abuse zvavo nasuku alright but hanzi kuuraya
Nhende. Kana sadza rinouraya munoziva here mutadzi? Hakuna chinhu chisingaurayi. Sadza rinouraya? Sadza ka. Kwati musova bhofu watokachidzwa game task. Tokuendesa kuzururu. Kunzi kudhara kusina masenzi. Mvana soja D akafa kamai manje unoti chinazvo. Soja D ndonyaya taimbotaura tiri muklasi yemaswimbi diaries nyaya iyoyo tichiti boys musangofembera mhino but waisanzwisisa. Wambotonzi kupfuurira usi kuziva zvauri kuitei. Wotonzi pamwe una mari nekutoenda unorara. Ndikutadza kusvanda sei. Unotoseko mudhara kuti wakwenda unorara mazuva ano munoziva. Unorara. Nyika yakarara kudhara kabdara. Saunena madays mangano usina urara. Last time zvangu ndikaita 3 weeks. But ndakazodona manje. Kupi kupadheni kana samwe. Ndikadonera ndiri pasitachimenda kana rakajana. Uchifamba. Ndichida kunotenga jembe rangu ndatopedza madhiri angu ndatidaiso. Ndakazongorara ndichifamba. Ndadona ndakumuka tobvunza kuti ko chii chiri kuitika. Warara uchifamba? Ndakazodona ndabva ndamuka pa 1 minute. 1 minute yakawanda anenge almost 3 seconds. 1 minute is 60 seconds. 60 seconds. Almost 3 seconds. Ndakarara pasi ndatomuka. Wakaenda? Ndakaenda. But chandakakwanisa kuita ipapo ka ndichekushirita poto yangu kuti isapwanyika. Poto chi? Dai yakapwanyika hatyani. Kaleita keke. Kajeya. Kajeya. Kanomirira Josai. Kanomirira Josai. Ndopandakazopiwa crown nyika baba. Crown yei futi? Yatsomandu ka. Ndopawatanga ndonditi tsomandu. Saka watu mukuru wavo ka. But vanzi ndo mukuru weguka 19. Muchachiona zvinhu. Chibhara mangu chaicho chikakrara chicho chanchisiri icho. Chiguka 19 ndo chiriko mazuva ano. Mamusi kurova zvimwe zvinhu siri. Aiwa tikunzwa zvemapamba but mapamba timakurudzire zvedu zvemvura vari kuwanze kumwa but yekugeza vasi kuda. Kumatombe kokuti kumbotaura kuti hamusi kuda matombe kuechisamanga here matombe kuinzira but vari kuzviramba. Naye nda kumubvunza kuti guka inobva nekupi mutoriro? Guka zvingonzi hanzi padrose here amene kungobuda napo papa. Saka unofunga ndani akuinza guka muZimbabwe? Wanza guka hanzi ndo pakanzi open for business kamadhara kakatotungira chete. Vakati tikete sei hanzi mageto itse igare makabaka because nyika inogona kubiwa. Alright. Saka mageto hanzi ukaona mugeto itse akasimba izvinezvi ka mawani tafunga kuti tikuonda ari padiet. Aiwa isini unobva utoma konzi auya ari kumabhuku acho. Ofanika akaita sokoto ari mudhafu. Ari kasiku haku kana kumiedzo samiedzo. Samiedzo ndeweparenda. Ndeweparenda? Ndeweparenda. Ndeweparenda but vakomana vacho ndokaorwa neparanyeri ama1. Ama1. Ko weshe yanga muchitaura here. Weshe yatanombonotora. Weshe ndo hatyana yacho kati kutaura nezvayo kai. Nemazita akawanda. Vamwe vanoti weshe, vamwe vanoti hatyana. Vamwe vanoti? Vamwe vanoti poto, vamwe vanoti teapot. Vamwe vanoti bulb. Pakutara vamwe vanoti hanzi future kana kuti J1. Alright. Kune ka Austin Martin. Ka brand new. Ikaka kawanika. Kanoita mari? Handi ndakangogadzira chiti kuzi mabhaubhu ayaisposwa nekanzura haana zombobvira awanika esekuaya. Esekuaya note majira awanika ndinowani chiti ndakangorigadzira iroro haana zombobvira rawanika but ndakatora mari naro zvangu kuna mazuro udzoku
TDF chipu changoyedza vachienda kulunch time chipfuta nchivasaplya zvangu unoita maripoti eyo koteyo patient iri pama 200 bond 400 but J1 yamadhula pakufamba zvikaparawo alright kugram Instagram mabhandi dzeInstagram hanzi kungodeclare 8 half mune mafoni ma5 kumahotera ndokuma5 katokasenda kunonzi machi kunana Richards kunana chichichiyo ndoma4 mahose uprice alright kupengo amapengo ari kunetsa mazuva ano ngaasikuwanika ari kuwanika kwemuzukuru komana cheto ma3 saka unozvikurudzira here kuti vanhu vakurova mutoriro kutaura mutoriro mutoriro uri right but munhu ndiasi right zviverei chiizvozvo tsanangura zvinoreva pfungwa dzemunhu kana pfungwa dzemunhu dziri wiki dzinotongoita wiki asi kana pfungwa dzako dzichipfuurira dzichifunga spirit dzinofungisisa ufunga kuti ari right here munhu wagara naye tombokurudzira anopfuurira karova mashoko eyambira zviriko mdaro uye hafanira kutomborova tofana urova kune vakasirirwa isa zvitori muropa kana tatura kaloli kangozvarwa ndinako kakara apa hapana tatua kakabitmark kakaloli mabebeso gaza atoziva kuti Brixton bus vauya ani Brixton bus zviro izvizvo mukuru wenhende alright so manu vanopururudza asi mabrixton waiters ani vanhu vatanga kumira musaidi bika zvinonaka hila mututu wakaenda 2 minutes hapana but zvauri kutaura mune muchinzwanana here inandizvo hapana chandikunzwa zvangu amusikunzwa ndiri kutiedza chichemo chakatoiswa mugavhumendi nehurumende hanzi ana gogo rimoti kunhende tikuenda kupi havasi kuziva kwava kuenda that up to the time vision 2030 ndozvatikuita new kids saka nyika inobudirira here nemutoriro wamukurova nyika inotofanira kutobudirira because ndo zvinhu zvokupinza mari nyika ndowanjinji neprice standard isiri kukwira kana kudzika iri pa4 nepa5 ipapo haisi kungoenda kumberi kana fodya chaiyo chaiyo inorimwa chaiyo chaiyo iri kutokwira zvinotoenda kumberi apa nhendende hapana kwairi kuenda hapana kwairi kuenda hanzi ukaona asi kurwa nhende hanzi haasi kurarama munyika yeZimbabwe nandirove zvangu amirove makarasikirwa mdaro makarasikirwa kuti chirwe makarasikirwa noida mukazoirayira mawani ndakairayira akamunobva mapinda akamunoziva kuti mudharani mari asani kunaka kwainoita mdara kukupina maniwa yako DDF chipwe aurambe asi kungosika pacbz yetu chikodaiswa vee zvaurikochita saka mari unoiwana kupi kurova nhende hanzi kune maponde kozoita majump street kozoita mapension anytime zvereichi Zimbabwe is open for business kanda 2030 vision akure next 2300 pasera wakarejista kuvhota here kuvhota nditombodi kwenda ndangokura kana nasekuru vangu vaimbotanzi azichanaka kana nyika yachija but hapana kana chichenja yatakamboni saka waitika chichiwesta time vati vari kurejista nhende kuisana nzi madhona nemachichichichi hataenda chimhanya tiri mudungwe takadai so taidedzana hataidedzana but haa zvekuvhota don't think so saka mageto use haasi kuvhota haasi kuda haasi dakatomuzvinzwa
Saka campaign nenhende vanowina. Oh. Ndikunyemberera vanowina. Saka unofunga kuti gore rinouya 2023 ndiani akawina? 2023. Nderipi bato rinowina? I don't think so. But today bato renhingirini rematso story achambomiyedza kurimirira daita president wayo togona kuita renhende mafotos tisatotara zvemazupa nechiti amawanda. Munoto nebato renyu? Nebato redu rine zvichemo zvakawandisa kunzi hanzi vari kuenda kumaindastry vari kusiya matauro ari manyoro but dzimba vari kutodzishaya kana uri mucivil servant mazuva unoga wane mari hakuna kunowane unosvika kubhengi uchinza kuna kana sende kana salari unochinetsa but kana uri vhenda kana roadrunner 2 minutes unopiwa imba very fast. Alright. But ukangoita civil servant chete haimba hapana hakuna hauwini. Saka mapurisa nemasoja nevanhu mugovernment yese hapana? Hapana, havari kudzingwa. Vanichi? Havari kudzingwa mudzimba. Oh. Vari ndo vanhu vanonetsa kubhadhara dzimba manje vavo. Hausete roja riri teacher nesi soja kana kuti mupurisa anogara une stress mari yako yawiwana. Oh. But venda marodhirana nemagumaguma vari kuwana mari. Alright. Nemabhayamani to my richest man in Zimbabwe. Bhayamani. Alright. Saka ukana ukanzi ticha uri basa risina basa. Une basa risina basa. Une basa risina basa. Rinokupinza busy kuti uzoona mari yawashanda. Saka paitwa government inoita sei baba? Government. Tatoitadza zvakazongonzi open for business mukuona manje sheti racho rakazongoitwa. Saka vanofana kurunga sheti rako raunongorunga utongoita business rako rekuti unozvibhadhara wega kwete kuti unozoena unotora mari kubhengi. Alright. Ukanzi unotora mari kubhengi mahwani graft iroro ukangoriwana zvako zvinani kurisiya. Ndakaenda pafodya ndikati magetsi ari kuenda inini ndirikamanyorola kusunga but Dr. Brown akati come back on Monday. Zvazvaita sei? Manje tikupinda kana tienda kuinterview. Kwakariwana basa chii chinoitika? Vakatonakirwa nezveti because magetsi ari kuenda haasi kuwanika. Magetsi ari kunetsa kunge nhende kunetsa kunonzi kuharare haikuna kwese uku vakomana kutouya kuno kunational. Ndokumunoorohwa nhende kupfuura imwe nzvimbo isi. Unoona nhende? Mbare haifirizi mufakosi. Haifirizi ndokune mahosi akakura manje. Hakunokwanikwa tohote ku. Kwaifirizi inotoita zvekudetswa kuziva kunoku. Handizi? 115. Vanenge vachitengesa? Vanenge vachitengesa. Plus package. Yakura? Yakura. Hanzi vanoisa mazidhina. Mazizino. Havaise matombo vanoisa zvidhina. Vanoisa zvidhina. Zvavanoisa imomo. Saka kunoku manje ukazitenga pengo ndosaka mazino ari kuora manje mukuona mudaro. Apa munenge muri 15. Apa unotozikanwa kunzi iri kubvura udhinyo. Unopapurwa vanoramba kuti hatisi kuda ngoziva uri bvura udhinyo ukangopinza kahwana hatina chatinowana. Saka iwo pengo hautosheya? Pengo? Pengo tozombosheya zvedu but prefer ndiri 1 pengo ndiye munhu 1. But unoiwana sei mari yacho? Inodhura ma-US dollars kai? Zvinodhura expensive shit kai? Expensive shit. Iwo unoiwana mari yacho ndizvo ndoda kuziva. Panozobuda ka-expensive style. Kapi kanouya sei? Ruva senior. Unofana kuzomeditata because ikapera inoda kufilwa futi. Alright. Maita basa blaza. Andika? Tikutendai.